should be Zimbabwe's president beyond 2030? Sana bina mashoko pasurvey yatona yoachikirwa oni vakomana veHard Talk Zimbabwe panapa vachibvunza vagari vese munyika yeZimbabwe kuti aiwa kurumboti tirimo mu the ruling party ZANU-PF tikati anofanira kuhedha kana kutungamira nyika yeZimbabwe kusvika kuna 2030 ndiani notibva wasubscribe like or on the bell icon. Tona dia survey iri kubuda panapa paX hendo yavo yamuri kuona panonyora chiti who should be the Zimbabwe's president beyond 2030. Idi Mnangagwa is the voice of the people. Munoona panapa these polls yamuri kuona kuti aiwa 10% aiwa iri kuvhotera mutungamiri wenyika yemaZulu Mnangagwa, and then 90% yevanhu vakauya vakakera out this survey vari kuvhotera General Chiwenga. Mashoko atiri kuona kuti panguva inoyi zvonyatsoratidza kuti aiwa vanhu havasi kuda kuti mutungamiri wenyika aiwa avatungamiri kusvika kuna 2030 kana iri with respect aiwa to the ruling party ZANU-PF tisingatarisi opposition. People vari kuona generally vachimobiliza nhau dzekustoppa kwecorruption nezvigananda. Panguva inoyi vanhu vari kusaidhira general Chiwenga. Tonato macomments vanopindawo vachitaura vachiexpressawo mafungiro vachiti hatichade ZANU. Zimbabwe needs a strong leader anoziva zvaari kuita. I would nominate David Coulthard but haitangiki. Mwanomudanyira achiti murungu vanhu vanojamuka. Mwanopinda vachiti shanda nezviripo. Manomuda achitiwo none of the above. Munhu wanoti aiwa kana kuri kuZANU hatisina basa nazvo, takudawo vamwe vanobva kuchiopposition. Manobuda achiti chimbovhotera varipo. Manobuda achitiwo none. Mashoko atiri kuona kuti panguva inoyi people vari kuexpressa their opinions. Tionawo vamwe panapa pane vakira vakaconducta the survey vanopindawo vachiti aiwa isusu tikuda General Chiwenga ndokwatiri kuona panguva ine vanenge vane musoro zvinenge zviri nani. Imbotidzai mafungiro enyu muri kudii pamusoro pechiitiko ichi. Vapinda comment section medu mutidze mafungiro enyu. Subscribe or like channel.